panapa makajaidzwa uri panapa imini. Munofunga kuti masecurity guard panapa takarara nditi. Manja ndakurara panapa. Ndozotamba panapa. Ndika ndazoseta ende tinosunga munhu wese. Mbavha yese tinosunga panapa. Munhu vrai zvese vrai. Vrai open up. Vrai. Jaidzwa panapa. This time unochiona this time. Vrai even bone racho nari vhurei futi. Because you people panapa kunotonga panapa. Pano kana ndiripo inini akabudira na tag legs out of the panacho kana Jackson jerikero akabudira chin panacho. Yeah. Okay, boss. Did you change? Okay, numbers. Right. Okay. Water. Imvrani. Huh? Meeting up? All right. Okay. Makondom sakawanda kai. Huh? Benye makondom esai. Muno ani? Makondom esai. Maona? Yeah, man. Okay, move. Come here. Imi, amutonge panapa. Ndindi notonga panapa. Mokomdenga. Right, jump, hop. Up. Imi, after kutama mwanzo. Vurai makumbo ayi. Akuna da muneri chama wika pakati makumbo apa. Vurai makumbo muti jamba. Let's go. Up. Right. No. Okay. Wait, move. What was here? Keep on jumping. Oi. Beside boots? Yeah. What am I not doing that banana? I can't do it. I can't let you know who that man and drink for me. I say it is also. Okay, fine. Send that in. My lap. Thank God you are here, Phil. Mwana wangu is not well, Phil. Ndibatsire wasikana, please. Ndibatsire mwana wangu. Unfortunately, andikwanisa kubatsirai. Andina kana chandiri nacho, besides I'll get myself into trouble. Phil, sadaro Phil. Mwana wangu veduwe, Phil. Ndibatsire wasikana veduwe. Ende ikupoli. Kwakavarwa. Koko general. Handina kana mari yandina yengori mari yebhazi. Ndinobva ndasara ndisina kana sendi, Phil. Ndibatsirewo. I would love to assist mother, but arisikukwanisa. Phil, Phil, veduwe. It is spirit. Chingomutarisawo zvake ungono kutarise. Hauna kana panado kana parasite zvayo ndimombawo zvangu. Ndibatsirewo, Phil, mwana wangu. Handina kana chandiri nacho mother. Feli veduwe, Feli ndibatsire wasikana. Mwana wangu kana veduwe mukabva mandidaro here asikana. Feli veduwe. Mwana wangu kana mafaire naye veduwe. Wakakwana? Kochi. Do you want to go to jail? What was he supposed to do? Iwe boye mwana ngachiro. Akachida kufaka mwana. Yes, but there's a reason why there are hospitals and clinics. Hey, that's rich coming from you, Babu. Phil, you're my sister. My one and only sister. I just don't want you to end up in prison. This time, once they take you, they will... What was I supposed to do? I don't know. If you go to jail, what will happen to me? Don't worry, I won't go to prison. I won't go to prison! Cheers.
Spot check. What? Yeah. A lot of things have been happening in hospital. And now, hospital policy has changed. We conduct spot checks as and when we feel it must be done. Sunzamo. Pandofanira kusetwa nemukadzi ke. Pane uri kuona pana. Kana usinga lezvi basi, woenda kumba. Sunzamo. Vanakumbai. Hey, vanakumbai. Don't want some pieces. Tiza lezvi basa pana. Tamai. Mabatwa zvakanaka. Hongu. Sunungukai kuti tauri. Pano pa-G6 General Hospital. Hatidi murwere anodzokera nechinyunyuto. Kana musina kubatwa zvakanaka, sunungukai kuti taurira. Aiwa, ndabatwa zvakanaka. Ngochinjwa bani chite kunga ndiri kuitwa zvangu. Naika. Saka machajwa mari pabandage. Uye hamuna dzimwe mari dzamachajwa dzisiri dzepano pachipatara. Kuita handina ndangobhadhara kadhi. Mabhadhara mari uku. Uye hakuna mumwe nesi here anozoti ndipe yangu mari direct. Aiwa, hakuna. Ndabhadhara kudesk. Aiwa, ndinotenda amai. Maita basa. Amai, munoona G6 General Hospital inoti murwere ngaadzokerai nemufaro. Kana paine zvamunofunga kuti zvinogona kuti zvitibatsire kuti tisimudzire chipatara chedu, sunungukai kuona. Kana kuona manesi edu aya, kana kuona iwo shefu, kana iyi ofisi yangu ndo inoti muchingobuda iri kurudyi, kuruboshwe nechekumberi uku ndo ofisi yashefu. Saka sunungukai. Tinokutendai amai. Aiwa, tinotenda. Amai tinotenda naika. Tinotenda. A child smuggling ring has been broken and bodies of 3 dead children were recovered in Borodale. The ringleader of the gang has been identified as Miss Rowena Mashawidza. Miss Mashawidza is assisting police with investigations and more arrests are expected as there are indications that the gang has been working closely with medical personnel in different clinics and hospitals to steal the babies. I never thought they would do that to me in front of the patient. Didn't tell you anything. Didn't tell you anything. Didn't tell you anything. Shokshapa kuti rijusa kudaro. Vendu vanhu vasandidaro. Unasa kundarwadziwa. Considering chakaitika didn't tell you anything. Ndati didn't tell you anything. Maskana ndikurwadziwa ini. But honestly, no one working in a hospital will sell a baby. Azviiti kana azvitoiti. Iweka. Nemakore ese atashanda panapa. Andina kutombobvira ndanzwa makesi ekutengeswa kwevana. I never thought I would say anything about this. But with the way things are going, Askana, even I might immigrate. Askana. Sure. Aren't we too old for this? Tosiya mabasa edu toenda unotanga kutsvaga basa kuti 1. Unoziva kuti kuJoburg kushanda usina mapepa ma1. Hey. Ndosingane manje. Nini muzukuru wangu nini ndiye mrizoenda chini. Akatondudza kuti nini our experience is on demand. Saka zinyaya dzemavisa idzi nemapermits. You can get them so easy. All we have to do as Kana is going to Johannesburg next week. Was Tanyura kunonzi kusinga check. Tanyanga yaona. Apa pakaipa. Ma1. This time I got some motor check. I don't understand. Where's your car? Did you run all the way? I had to. But why? Because I can't miss this opportunity. Once I get to SA, I'll have my paper visas, everything sorted. Come back to Australia, I'll send for you. But why all this emergency? Sometimes it's better to tell Rajmajin uri kure pane uri padhuze.
incoming Minister of Health has advised that working conditions of nurses will be reviewed. The minister bemoaned the never-ending cycle of brain drain as the government is continually training nurses and losing them to other countries. It is a shame, the once vibrant, world-class health system of the country. In other health news, the Minister of Health has been flown out of the country for medical attention in China. 6 pregnant women have reportedly died in childbirth at the world's largest referral hospital. Shocking news as nurses implicated in child smuggling ring. More in the next bulletin. Ndimanisise zvapera kuenda. Tichaita sei? We have to engage the government. But all experienced nurses gone. We have to engage the government. Wait and freeze, boss. Then we hire new nurses. Hapana, Zira, hapana, Zira. Ndingakutotsvaga kumwe kwokuenda. Apa ndakapiwa mari yemuti. Inini imba luxury life hapasina.